kulendi yamakaterera kudaiso panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya ndine nyaya imwe iri different. Pane zvinhu zvakawandisa zviri kuitika munyika zvekuti zvimwe zvacho tikasataura nezvazvo vanhu munogona kuzoshamisika, ende kune zvinhu zvakawanda zvaitika gore rineri kunyanya risati rapera kudaiso. But ndiri kuona kuti vanhu vakawanda muri kuita kunge musina kuzvinzwa, musiri kuzviziva, because ndaona vanhu vakawanda vari kushamisika kuti chii chaakuitwa na Ziyambi uyo justice minister ari kudedzera kuti presidential term extension will also benefit sitting councillors, MPs and senators. It will also bring stability to the ZANU-PF party and continuing of project development. Ndo zvakabuda achitaura mukomana anonzi Ziyambi. He is a ZANU-PF Politburo member, in case you didn't know. Ari zvekare justice minister. But vanhu vakawanda vari kundibvunza kuti why ari kunyanya kureba muswe kudaro. Do you guys still remember kuti gore paranga rakunoteremuka kubva richitanga, ngatiti kubva richitanga, kwakune vanhu vakawanda vachidedzera kuti gore regudo guru, gore raVP Chiwenga rekupinda kwavo. But munozviziva here kuti chii chakaita kuti VP Chiwenga vazonyarara? Ndo nyaya toda kuti tibate nhasi panapa kuitira kuti muzoziva kuti why zvinhu zvapa zvava iko zvinezvi. I know kuti zvimwe zvacho it might not make sense to you, but zvinhu zvakatotaurika. Kana muchiri kurangarira pane dossier rakapresentwa riya rakabudikira richienda kuZANU-PF, but that dossier rakazosvikira kuna rakazonotorwa rakapinda muoko aZiyambi anova iye ndiye munhu akazoya ari key player yekuresponda kupindura zvedossier iroro. Saka pane zvaitaurwa pakanzi President Emerson Mnangagwa vakataura vachiti is the constitutionalist. Why vari kutamba vachisiya zvinhu zvichiitika zvekuti pari kuitwa the 2030 mantra iramba ichingoenderera kumberi? Why vari kuramba vachitolerate that? Ivo vakataura kuti is the constitutionalist. Why vari kusiya vanhu vachiita zvese izvo zvavari kuita? Pane mashoko akawanda akapindurwa zvikanzi vari kudaro because the voice of the people is the voice of God. Saka varota that is the reason. Saka hapana pekuti ivo vanganingirikina, he is more like a servant, vanoteerera zvinenge zvichitaurwa nevanhu. But vakazobuda vachiti zvoni nyaya idzodzi dzamuri kutaura idzodzi pane zvakawanda zvekuti muri kurada, muri kushota maturity. But pakushota kwenyu kwematurity, pakuchinjira kwamashoko, right, regedzani kupinda munyaya pane zvairi. The legal affairs chief castigated Chiwenga for what he described as a personal and instructive attack on the president's private office, calling such remarks immature and disrespectful. Undermining the authority of the president is a criminal offense under the constitution, Ziyambi warned, saying such actions threaten national peace and stability. He also dismisses allegations that the Land Tenure Implementation Committee and party affiliates were being hijacked by businessmen, explaining that both initiatives were approved by cabinet and Politburo. Ziyambi labeled Chiwenga's document treasonous. Ndo patiri kudatesa. In his conclusion, Ziyambi accused Chiwenga of attempting to resurrect the spirit of November 2017, warning that any moves to destabilize a constitutionally elected government could amount to treason. The document is fundamentally flawed and seeks to unlawfully remove a sitting president. Ziyambi said its intentions are dangerous and echo the language of hostile foreign actors. He also condemned the leaking of Chiwenga's report to the media, saying it violated the Official Secrets Act and urged party members to undergo ideological reorientation to reinform loyalty to ZANU-PF and its leadership. But nyaya dzavo vanga vakuzoonesana, you know, paakazonzi akazoningirikina chinhu chake chakazonzi chakaviolate, chakabudisa masecrets eparty. Masecrets eparty akamira kadai so. In case you didn't know, pakabuda nyaya paitaura kuti zvoni that issue of kuda kwachitagwira chinzi those guys vari kumbonyasoita nezveichichichichi ipapo. Pane zvinhu zvakataurwa zvikanzi that kuda kwachatagwire iye wamuri kupretend as if you don't know. But dossier raipindurwa
they knew the owner of the dossier kuti ndiani, but vaipindura munhu but zviri zve-indirect vachipindura the dossier, because dossier harina kuuya rakabatwa mumaoko but vaiziva kuti the owner of the dossier ndiani. Saka paitaura nyaya dzanatagure pakazonzi imimi zvimi zvamukutaura kuti makasacrifice life yenyu. Vana veZimbabwe vese vamunoona vakaplaya maroles kuti zvinhu zvienderere kumberi ichi, but pakuplaya marole kwakaitwa nevana veZimbabwe pane vanhu vakasacrifice like anatagure vakabudisa mamillions efuel nemari nechikafu kudonata that coup. Why? Because panguva yacho iyoyo matreasure anga achiri under G40 zvese, kuti saka mari panga pasina aikwanisa kureleasa mari, masoja aida mari zvakanzi, saka vatagure vakabudisa mari yanga yarequestwa navachiwenga. Do you know that zvinoreva kuti chii? Kuti imimi vachiwenga musanyebhezere kuita hypocrisy panapo kuchitanga musingazivi kuti who is Tagwirei. Ndimi makarequesta mari paya maiti iri kubva kunani. That's the Tagwirei. But macharges akagara ataurwa kuti makangotra chete kuda kudzosera zvakaitika mu2017 zvekuita zvinenge zvatoo treasonous, and hatisi kuzomboita zvekukusekererai kana makada kutra izvozvo. For your own information, ndoziva kuti vanhu vakawanda vazive kana parikutaura nyaya dzekunzi ko pakatoa zvemapenalties for treason zvinofamba sei. Possible sentence yetreason pachayo its death penalty, and ndo mamiriro yakatoita kuZimbabwe havaitito zvekutamba, vanozokwanisa kupawo long term imprisonment for 20 plus years zvichienda zvakadaro. But so far mamiriro akaita zvinhu muZimbabwe, Zimbabwe has restricted the use of death penalty, but it remains legal for treason in statute. Kukatonzi treason izvo inosara iripo ipapo ndopega pekutonzi ipapo inosara kumwe kwese kunogona kusiwa, but pakungonzi iwo wabuda uchinzi wazobatwa uri pandikirikini havasekerere panenge pakupisa. Saka ndopa ndakazoona kuti okay, these guys vanga vakangwarisa that dossier raimeka sense. Dai Chiwenga anga chine maloyal manigirikini ake, timu rake ranga rarinaro pane nyaya dzaaningirikini dza 2017 dzedze, chinhu chaimeka sense, chaita power. Mburuzoita donza ayo mtu amupindura zina basa ndiwaniwo kupindura vaitanga kutomuendera munhu. But kutarisa kuti kubva kuarmy yakashafelewa yese, tikaenda kubva kupi kwacho uka left right center pakabatwa ZANU-PF mupati macho zvese panga pasisina zvekunikira. Ukaona ana asanyatwa vakatotorwa vakaiswa kusport. Imagine zvinhu zvaitwa kana ana parents chiro kuti akatanga kuiswa kuagriculture. Saka panga pasisina chinhu chekuti tinotarisa toti kana kuti iye anosudurwa kutarisa kuti saka chii chakaitika. Saka nyaya yakazoni vanhu vakawanda vakatanga kuti Chiwenga akatibetray, Chiwenga akaitanga coward, akaita sei. He tried his level best. Kana ari iye akanyora the dossier, because according to those people in ZANU-PF they were claiming kuti he is the owner. Kuti tunomaziva ma-owners of this dossier man ndanani. So mapinduriro aizoitwa chinhu ichochi, because hakuna mumwe munhu anga ari pamunigirini. Hondo yanga ingori pamafaction fights vachitoziva kuti vari kuenda kunopedzerana kwamutare zvekumhanya zvechop zvespeed. Tiri kunopasisa resolution 1 zveemergency. Kunewo vamwe vana vakasungwa vekuti vaitoziva kuti vaitoti vari kuda kumiririra kubatsira zvanga zvadedzerwa naMudaragedza. That's why Mudaragedza asingakwanisa kana kungobudikira, because anoziva kuti ane nyaya dzake dzakakurisa dzekuti vanomubata vakapedza naye, vakamupedza career yese, vakamupedza akanoti nharo kese, ende vanga vakutomutaurisa the people like ana Daniel Garwe vakuti it's time to forgive Geza, it's time yekuti Geza achidzoka mupati titaurirane tive one party. But Geza asi munhu akapusa. He knew kuti okay, these guys what they are doing now, they are attracting me, vari kuita kundisejusa kuti ndisvike padhuze, kana ndapedza kudaro obva vaita se vanondibata zvo. Taswaya yakarambira kure. So muri Zimbabwe ndo maperera akaita nyaya vipi Chiwenga ndosaka vasiri kusumudza kana musoro vakanzi vari kusu ende aya mashoko andatotaura akabuda mumukana wamaZiyambi chaiye achitaura kuti any funny mistake hatisi kuita zvekutamba kana kuti uda kungodzosera situation dzakaitika muna 2017 haasi majokes. Ipapo vakanyatsotaura vakachinjirana face, ndo maitikira zvakaita. Saka kana makuzoshamisika kuti why Chiwenga akanyarara, Chiwenga akapromiswa jeri hombe, ndo nyaya iripo. Ukangoda kungodzosa that spirit ya 2017 zvakaitika chete mahwani ako. And you know the funny thing, ya 2017 muZimbabwe, in case you didn't know, vanotoiramba kuti that was not a coup. Hanzi inonzi Operation Restore Legacy. Cool TV, Team VAT, asi vanhu vachishamsika.
Kulian TV aichatika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say